Vanhu vemuZimbabwe tine problem yekuda kunzi tine malinks stereki isusu tisina. President vari kuti nyika inovakwa nevene vayo. Tikati isusu semageto youth chinhu chatinogona kufunga kuti tingavakewo imusic mimhanzi yedu yemunyika medu. Saka tiri kuzama kuda kusumudzawo mayouth edu emuZimbabwe nevamwewo vagara varimo muindastry tichivapusha kuti music yedu inakewo endewo kumhiri dzemakungu. Hamenowo mumwe munhu anongonyuka nekuteresuku, hameno kuti ari kubva kupi munhu ye kwakungonoti dhutira mamwe mazuru nemazizango akapinda nyoka kare kare asisina kana hiti kana songwa hana. Ukanocheka woona kuti munhu wacho akapedzera kuimba kare kare. Utarisa following yake paFacebook woona kuti ane 249. Ari kutokundoone mamwe mageto youth edu atagara tinawo anakona ngale vakanyuka manje manje vari kuma 309 310,000 followers ikoko. Ndo munhu wamunonotitorera muchiti tawinza makuruwani munyika. Vanhu vemuZimbabwe munodhiwa kungovhunduka zvimwe zvinhu. Mungavhunduka chirungu chakatyoka ichocho ndochamuri kuvhunduka. Aiwa tetirewo serious. Kana muchida malinks tsvagai malinks zvakanaka. Muudzwa kunzi kuJamaica ari kupisa ndinhingi. Uyu kuti titi akabva kuJamaica here kana kuti akabva kuLesotho, DRC, hameno kana kunana Chimanimanu. Hauzonzwisisa kuti muchinda yakabva kupi. Because even kuimba kwacho anga achitoita sekuti ndiye local artist. Tasazvaitwa naKina. Kina anga achiimbisa vanhu akaisa microphone pasi achiomberesa vanhu maoko. Kuzoti ndunge kangosvika kachiedzera kuti makandipa mushonga wemabhebhi ko chikwambo ichi chabvepi. Vanhu kuita noise kusvika mujaya aburuka pastage. And ari pastage ipapo pane nyaya yaaita yandisina kufara nayo. Munyika medu tiri kurwisa nyaya inonzi madrugs. Tisakurudzire madrugs. But iye anomira pamberi paipa achitaura kuti iti ganja. Ivo vacho vakamutora hamuna kumuudza here mutemo wemunyika medu kuti tiri kuita sei? Tiri kurwisa nyaya dzemadrugs. Kana vaenda pamberi pevanhu musataure nyaya dzemadrugs. Toziva kuti kwenyu anotenderwa because kwenyu hamuna order. Kuno kuti neorder hatisi kuda zvemadrugs akuvadza vanhu. Saka iwo kana wasvika paipa svika uchiimba uchiramba nyaya dzemadrugs, iye anosvika achiti iti ganja. Vanhu vemuZimbabwe tichakura rini panjere chaipo chaipo. Alright. Zvaiimba achiita sekuti ndiye local artist. It's okay. Ko Mr. Mbare vakafadza vanhu vachita kunge ndo vakwira ndege muchavaita sei? Makavabhadhara here kana kuti makangomutoro pachifesi chenyu chemumbare mu? Ko ndunge youth zvaakaita makamubhadhara here kana kuti makangomuti mufana wangu aiwa pachedu? Ini ndirini hangu ndaitora mukomana uyu ndomuonesa kuti shamwari uri kuona kuti vanhu havana kunyatsokukufarira. Saka ini ndachida kuti mari yandakakupa iyayi undidzosere imwe. Ndibhadhare vakomana vavaita kuti chinhu chiendeke. Kana kutomutorera yese atumirwe mari yebhazi kana yendege kana yechikochikara hameno kuti anoenda nei kana neshipi ikoko kwavo kwaakabva ikoko kuMalawi ikoko. Odzokera zvake nemari yake. Kana atadza oita zvake kana street kid muHarare muya it's okay.